Yeah. Ndugani ndono ngiro jaisi. Melissa. Babatana. Bye. Kubatana ndo ipi? Hamnota asudzokere nasi naye batana. Batanya. Buda. Daneta mungoziva. Check my page. Okay. Squidino. Medan ndi. Asizo zoro kufungira. She's my fat. Medan. As you see these ones, man. Medan and James don't do it. Man, sana. Dia sungguhan saya sih kan kita. Medan. Kochi kona babatana. Mira kan. Ndoda kunobika ndine nzara ini. Siyabanga kan maitanga titaurana. Sisizo zvauri kufungira. Sisizo zvakachiitika. Yevo Melissa. Smitani. Medan. Mira. Kuda ucheka ndiwe. Yatisebanga kure nani. Tunobika. Ataura ne Medan. Ndoda kunobika manga. Melissa. Sisizo zvangu wachifungira mlio. It's okay. You're going to stay for supper. Metani. Sarai mchitaura. Don't just go. Stay for supper. Auntie. Ndiro muda akadaro murume wenyu mufunge mchenje kuti mbai muchatoisiya. Nekuda kwangu inini. Just look at me. Look. Melissa kana uchida kufa. Look at me. Kana uchida kufa. Ndachikirai mimi kuti munogona tongofa murimi kwete inini. Peka mabegi huye kumba uku. Duma naye muroi murodi. Ukanda